Pane zvaangaita zvanotogara ndichitofunga inini. Akachitaura mahure, angachitaura mahure. Angachitaura hura, iye iyo inokunda alo inoyo. Haipinzike pamhepo. Ah, ayo, ah, pawangoita thorough cleaning pepe. Wanotaura ukati shamwari. Right. Thorough cleaning waone indazitya zvinhu izvozvo. Ndanino ndikutotya kuyamba kwako. Wakuoneswa. Yeah. Eh? Kutaura pafeya. Inini zvangu ka handitaure zvimwe zvinhu zvakawanda. Ndinokumbira kana pane vanhu vanogona kundibatsira. Kwete nemari, ndoti nemari. Sha munhu anogona kunamata ari kwaari achinamatira inini ka. Achinamatira. Inini Victor uyu ndamutaurira inini ndikati Victor pandaita thorough cleaning sha is my best friend. Chero kanzi imboko ka. Imboko ndinayo. Inini ndikanzi ndimboko. Mpe hagi. Ipa hagi ka best friend yako. Aiwa. Ipa hagi, mpe hagi. Akomana, anoona kuti ibenzi. Anoona kuti ibenzi. Kana benzi ukaritiita kudai so rinodaira. Aiwa, kwete kuti Aiwa, benzi. but iwe, kuda zvaunotaura zvinotyisa iwe. Kwete ifeya ka. Cha. Zvinhu zvacho Iwe zvataura zvacho Clinton ka. zvinhu zvacho ndaida kuzvisa pasaidi ka. Cha, ndakati nezuro nezuro ndaita thorough cleaning inini. I don't know kuti zvakabva nani kana kuti nani. But I suspect mufana watakadzinga zverafu uyo. Uyu Uyo. mufana Wakuda wakadzinga kundirova zverafu. uyo shamwari. Baba mumba inini ndairara ndichivhumuka ndichiita sei. Pane zuro pandakati thorough cleaning pandakati uzonsimudzira. Asakona mbiya. Kwete mbiya. Zvaro zvanga achimutaura ngaataure. Awakona mbiya. Taura ndozotonge Cha. ndine something. Eh. Inini inini pandakati ndisimudzirewo mubhedha ka. Ndakanena magisha. Ndopandasimudza mubhedha soka. Kati chipurastic papa nechipurastic chechingwa soka. Chatakasungwa kati chii ndopandasunungura. Ndakatanga kuona ka kagaba keyeast keke kakadai so. But kaka mamusina yeast papa ne kapowder powder ndikati ameno. Todai soka pane chivezwa changa chirimo chidiki so chine maziso so. I'm telling you the truth. Mwari kudai so. Anozoti Mwari atambwe naye. Handisi kutamba zvinhu zvakatoitika izvezvo. Wakaona mahure. Aba ndichizviona inini. Uchibva pazvizwa wakaone Saka chimwe futi. after waona izvozvo wakabva waita reaction Because yako. kutaura nemuromo Wakaita wako sei? wega. Handi ndini ndiri kutaura inini. Ehe. After pachivezwa ipapo ka. Ndikati hameno pangu pane zvinhu. Ndopanoona unoziva zviyo unozviziva. Eh, kazvino- Kuona zviyo pasi pacho ndopanoona tumatombo. But ini ndakada kuzvienzanisa manje. Matombo nezviyo zvanga zviri pai. Imomo mupurasitiki one irero. Handiri kutaura sepurasitiki. Izvi zvoda Luke aripo izvi. Luke ndiye anogona kuexplainera kuti Cause ini Zvinhu pandakada zvinorema. kuzvienzanisa kumadzibaba manje ka. Ndakati manje ka. Ichi ichi chine maziso ichi chichi. Saka cha handina magisha. Ayo, Magisha ndakamuratidza. Ndikati magisha chii ichi chakadai so. Kanzi kuda. Akati tusazvibate. Ko Kati pane manje zvimwe hausati so wapedza. wakazviisa kupi? Wakazviisa kupi zvinhu zvacho? Zvokunanga zvirimo mupini kundozvitora mapini acho ndindosapose kundoatora zvirimo mupini izvozvo. Iwe, Zvokuti ndamubvunza imwe wakati question. unozitarisa unotozviwana. Izvozvi ndotozviwana izvo Ndoda kubvunza imwe question kuda. kwa zvingori muchipurasitiki imomo. Kuti wewe wakati pane zvimwe zvausina kutaura futi wati wakaona chii pane chimwe I think ndochekupedzisira. Chitsvimbo tsvimbo tsvimbo so yakareba kudai so ine tunyanga twakadai so yanga iri kuseri kwewodropu kwangu because ndaidhonza wodropu. Asi asi waigara nemupostori. Sha ina handizive kuti zvii zvakamboitika kwandiri. Ah, kana vana kana kushereketerwa but Saka uri kusenza danger. Eh? Kusenza danger. Chamari, uri kuona inini? Eh? Ini mira ndipokutaura pafeya chapo chapo ka. Ini ndikarara kana ndakarara inini ndomboita kakuvhumuka. Kuvhumuka vhumuka sokudai. Plus zvechiwa pane inini zvandakamboita inini ka. Zvokuti ndakamboti ah mumba muno mumba mwamheno zvamuri. Ndakandotsvaga inini madzibaba. Ndakatombouya naye mumba imomo. Akanditsanangurira tsananguro dzake dzakanditsanangurira. Akati chii madzibaba? Akati madzibaba wewe mumba mauri kugara umu mumba mako muri bhoo asi mune zvinhu zvisiri bhoo. Ho. Kwete zvakasiwa nemuridzi wemba. Saka apa Zvakaita zvakasiyiwa. Apa isa muchannel nyaya yako apa, kuti iwewe uri kuedza kutaura kuti, because kapana left naright ka, uri kureva kuti Zvinhu zvakaita kusiyiwa nemunhu. Makarasirirwa zvinhu. Aiwa, handi iwewe waigara naye. Cha, ndakatotaurirwa zvikanzi mazuva iwaya anotevera iwaya ka, togona kufushira pasi. Iwewe? Inini naMwari o ndopika kudai so. Iwe unozviti best friend yangu, sika usina kundiudza izvi zvekufushira. Saka iwe wakabvoita sei? Samadzibaba. Unamate here? Eh? Unamate? Aiwa. Zvoda munamato. Idzi mhiko chadza ndakapiwa. Aiwa, but ona ka, handiyo pakuti kuita zverufu Zvinotoda ka. munamato, zvinoda Eh, munamato. andozva ndikutaura ka iwe, because papinda rufu ka. Irufu. Andozva kutaure, saka panoda munamato. Cha, ndakatobvunzwa zvakawanda, ndikandi iwewe vananhingi, cha, nditobvunzwa hama dzangu, kati zveshuwa ndovaziva vanhu ivavo. Ava ndivanani vako? Kanzi ha, ndevekwamai vangu. Kanzi ava vekwamai vako ava ka, ndovanoita kuti urarame iwe, ndovakafushira. But vakanditaura zvikanzi pamwedzi 2 inotevera ika, ukasaita zvandiri kutaura izvi, tiri kuufushira movhu pafeya chapo chapo. Hachikunyepa, ende ndotoziva ichokwadi chaicho chaicho. Cha, uri kuona ini ndakarwara for 3 days. Inini last 3 days, chamwari, ndakarwara zvekutadza kudya kana kuita sei, kana kuita sei, kana kuita sei. Kana Alfonsi, Alfonsi auya kumba kwangu achiona kuti ndamuka here, ndafema here, ndamuka here, ndafema. Tikabika sadza, nditadza kuridya, svika ndokubikira poriji, poriji richindirambira. Kandi saka ndokuita sei? Saka manje poitwa sei manje, since iwe kutaura mahura? Aiwa, hapa aiwa. Iwe une solution here pazvinhu zvacho? Kuti decide, eh. Solution itoripo. Solution yako Aiwa, ndei? solution ndakaipiwa kudhara. Oh, wakanzwite se? Aiwa, ha, solution itoripo, ha. Wakanzwite se? Zvakatopera. Wakato Handitaure zvangu zvesolution, but zvakapera, because zvakatopera. Saka uda kuti vanhu vakunamatiro vari kwaari? Rubatsiro rwaunogona kundiita inini rumwe zvisina zvinene zvemari, ngoninamatira kuti ndiite mupenyu chete. Inini chandine hondo dzinonditevera inini. Uri kuona inini kubasa kwandandichisenza inini kwakuripo shuto chaichaika, hana muri kanganisei shuto, tashanda tese zviripo. Ande pane vanhu ava vakaburitsa zvekuti hanzi kuda kapiwa mari yehuku ikatorwa nashuto. Hazvisiri zvezvo, shuto haana kutora mari yehuku. Inini nashuto tatoshanda tese, tiri same category. It's only kuti shuto aiziva machengeterwo anoita huku, andiwazvona, ini handiyazive. Saka iye angotaura kuti kuda so so so, kwana zvadai zvinoitwa so so so. Iye achidzoka, iye ane mukadzi kuno kuMbarira, achidzoka kumukadzi wake. Sha, chimbomira nyaya dzashuto idzi, taura nyaya dzako. Yeah? Chimbomira kutora nyaya dzashuto. Alright. Eh. Taura nyaya dzako Dzewitchcraft. dzemahora ako auri kuona. Aiwa, Toda nyaya dzemahora. Aiwa, mahora, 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 mahora aripo zvetu. Kana pane mufana, vafana vakatowitness kana tatakagara padho pako masikati machena. Saka kumba kwako kwakutotyisa kuuya wakaya? Aiwa. Ndakutaura nezuro ndikati, ha, ndakukwata kuuya. Akutyisi. Ah, nemahora akutiudza. Zvandaka, aiwa, muna Mune tsvimbo. Mune tsvimbo. Ah, mune tsvimbo. Ndakazvirasa. Tsvimbo nekamunhu. Unandizvitora here? Mune tsvimbo nekamunhu. Ndakazvirasa nezuro. Kana kuti tozopedzisa waya nezvinhu zvacho. Ndati zvirimo, handi mabhini acharimo, ndizvitora izvo. Cha, inini ka, I don't know kuti Satana mamafa. Kuti vanhu vanenge vachitageta inini pachii. Shamwari, inini I've got nothing on my life ini. Aiwa. Nachani nacho, baba. Unofamba uchizvidza. Ah, plus iwe handi waishainira tembo futi. Tembo kuti chii? Waimushainira ka, uchiti une masini kayo kudarika tembo. Aiwa, kusi kushaina. Waishaina, waito waitoganza uri kwaGresha. Aiwa, handangotaurawo. Uchitanga hanzi ndine therapy. Aiwa, ndangomutaurira kuti shamwari, machangisi haisi nyama. But waiganza ka. Iwe unombozoti maybe tikadzika kona tikona dzimba shoma dzine matherapeutic, asi uchiona vanhu Kana aiwa, kwete dzimba shoma, itainini handina. Eh, Iwewe handina, chaiwe. saka mafunzo Iwewe ndingafara mubhedha kuti wako ati wakaiswa pamusoro pechidhina, pezvidhina. Plus plus Better. plus ansasadza muwardrobe ka. Haisi wardrobe, papuraga rakangomiswa so. Saka vatoti akanzi akuroyiwa ndingatazofara. Ndati iwe iwe une wardrobe here? Ndinotofarira kuti utange Ndati kupenga. ndati une wardrobe here? Patosara Aiwa ndati maminitsi. aiwa ndokupira Utange kupenga. Ndati- Ukatanga kupenga shoot. Ndati- Ndatanga kufara. Ndati une wardrobe here kumba kwako? Handina mapuranga. Unechi? Mapuranga. Kombeta unawo? Mene chimwe chinenge chistaff staff here. Ane chitupa iye. Kochitupa achitupa nacho andakatona. Achitupa nacho. Achitupa ndochatsikakanese. Achitupa Aiwa, plus but tsanokuda ndikutaure zvangu pafeya chaipo chaipo. nacho. Kuti Yekuti imimi aikona kupota muchiita hanzi makaona Oh, wa zvitupa wa mira mira.